Nazareti. Haleluya, haleluya. Ndinonzwa kufara nekutenda musiki nekuchengeta umwe neumwe ari pana ndatombotaura nevamwe vatungamiri panza vakati it's not easy kuti urarame 365 days Jehovha asiri mukati mazvo. Haleluya, haleluya. Ngatimbotendai Jehovha nekutichengeta. Mwari wakanaka azviita maune kuti tinge tiri pano. Vazhinji havanokwanisa kumbosvika pane ino nguva nekuti hanzi kuvaira kwechiringazuva inhano imwe chete uchiswedera kurufu nayo madhezi anenge achitokauntiwa dhauni. Asi Jehovha atendera kuti kwataita nhano imwe chete kwakuwedzerwa kwemazuva anga asingatapudzwa. Haleluya. Ndinonzwa kufara nekusangana namapostori vari kwava ndisingazivi, vamwe ndinovaziva. Ndafara ndasanganiswa netezvara vangu vanonzi vagova naye avo. Simukai vambokona takadzidza tese from crash kusvika grade ndobva ndaparadza tichasangana nhasi. Vakatichengeta tatave nekuva takaparadzana. Shoko richibvondisimbisa richiti handitara kunaka kwazvo nekufadza kwazvo kana hama dzichisangana pamwe chete nerugare. Handina kusanganiswa nerufu natezvara wangu nemamwe mapostori andaendave nenguva tinosangana tasanganiswa nerugare tichirumbidza Jehovha nekuti mazuva akaverengwa ende atitendera kuti tinopinda mune rimwe gore tiri vanhu vapenyu nyama nomweya zviri pamwe. Haleluya. Hanzi kana uchidya sadza unofanira kutopoti bhaibhari inosuwa nokuti unogona kungoopedzira nayo. Varipo vakatigara matare asi matare avo haana kushanda. Jehovha akamira nesu matare akave pasina nhasi tiri kumurumbidza tiri pano. Kuratidza ukuru hwake hakusi kuchenjera kwemunge tiri panapa asi nyasha dzaMwari. Pakuroverwa kwakaita pamuchinjikwa hapana kana ane zvaakanga aita kuti arovererwe asi dzingori nyasha dzake chete. Haleluya. Jehovha ngaarumbidzwe avongwe nekuti nyasha nengoni dzake dzinogara nokusingaperi. Isingapedzi nguva hanzi kana uchisvika pavanhu haufanira uri stranger naye. Ndosaka uchiita kwazvizisa ini ndinonzi baba vamarifeta ndinobata ndiri kuchibvumirano apostolic church ndiri mudhikoni ikoko. Sangano rinotungamirirwa nababa vamakwara. Titi haleluya. Ndinokuchungamidzai masangano ose ari panenge utungamiri hwese ndichiti nezita raJehovha ngatiropafadzei tikomora tiwe takasununguka nekuti chatisanganisa pano kurumbidza. Haleluya, haleluya. Ngatipindei mushoko hanzi nguva ndo yatikudzingirana naye naye. Saka vane vachiri papapa hamuna kutigaga izvangu zvataurwa izvi. Saka mukanyatsawo kuimba ndingoti dzendoenda ko dzine dzaenda nguva dzacho. Toda kurumbidza Jehovha nekuti atichengeta kuti tinge tiri pano tingaverengerwa ishoko redu tisingapedzi nguva. Haleluya. Tsamba yekubvura basa vaFiripi chikamu chechipiri musoro weshoko uripo Kristu mutungamiriri wedu pakuzvininipisa. Haleluya, haleluya. Hanzi Kristu mutungamiriri wedu pakuzvininipisa. Chinonzi kuzvininipisa handi unenge uchiradza kuzvidzikisira kuti usimudzirwe naye. Ndopanenge ngoti kuzvininipisa. Hanzi nevechirungu kana ukaona wakuwanza pride mukati meupenyu hwako ndo the first step yekurasika kwako mukati meupenyu. Haleluya. Saka ukazvininipisa ukabvisa pride Jehovha vanokutimudzira ende vagokutungamira panzira dzako dzese nekuti unenge wazvininipisa nekupasimudzirwa. Noti paunozvininipisa pane waunenge uchisimudzira time yaunenge uchinda pasi. Haleluya, haleluya. Zvino kana kuvaraidzwa kuripo kuna Kristu, kana kunyaradza kworudo, kana kuyanana kwomweya, kana mwoyo munyoro nokunzwira tsitsi, zadzisai mufaro wangu
muve nokufunga kumwe, muchiva norudo rumwe, nomweya mumwe, nendangariro imwe, musingaiti chinhu nenharo. Haleluya. Yes. Haleluya. Hanzi kuyanana nerudo zvinova mufaro kuna Kristu. Kana pakaradzwa kuti rudo hapana, haana Jehovha hazvipindi. Asi kana tiri murudo, seizvozvi kuungana kwataita kuratidza rudo, rakangotaurwa shoko, vazhinji vakangoona vakuti tiri uyai. Nekuda kwerudo rwuri matiri kuburikidza nemwanakomana taufana. Zvinofadza kumatenga kana Jehovha achiona vana vake vakaungana sezvizvi vachirumbidza pasina ari kuchema. Ngatidzei takasununguka nekufara tichirumbidza musiki wedu, nekuti nguva haisi redu, nekuti nguva chaicha inokosha, ine zvainoshanda muupenyu. Hanzi pane nguva yekudyara, kana uchine wadyara wakutasvika kuchikohwa. Saka nguva imwe neimwe ine zvayo. Saka ngatikoshesei chinhu chinozi nguva. Every moment yawawana muupenyu usaishanda life is too short, nekuti tinoitora nepamwe. Vapane vachinzi life is too short, vanoona sekuti kana chinzi too short hanzi enjoy. It's not like that. Inenge ichirevera kuti nguva zvairingise kuti hwapakaitwa naJobho, hanzi munhu akazvarwa nemukadzi ane mazuva mashoma ekurarama panyika, asi pamashoma iwayo mazhinji anyabve kutambudzika. Saka zvaari mashoma mazuva edu ndeyekuti tikwanise kunge tichiyanana naKristu, kwete kuti bai kuenjoya life. Unoenjoya life hatizivi kuti ndirini nisina nguva. Musiki wedu pacha kuzotitora, uchatorwa uri papi? Torwa uri pakanaka. Torwa uri pakanaka, nokuti zvinonyadzisa kuti unenge wainvesta pawainvesta, zvawainvesta zvachina hazvibatiki. Saka ngatisanyadzise Jesu Kristu nekuti akavakuzotifira ndobva ainvesta matiri, ari kutarisira kuharvesta something from us. Saka ngatisamunyadzisai. Every moment yatinoti life is too short, ngatiishandisei pakurumbidza nguva dzose nekuita zvakanaka nerudo kuti Jehovha vakudzwe panyika sezvavanoita musoro kudenga chiti haleluya. Tsamba yakumbiro mapisarema 121. Jehovha ndiye muperekedzi parwendo musoro weshoko. Haleluya. Haleluya. Hanzi Jehovha ndiye muperekedzi parwendo. Hanzi nevanotyaira vanototi vachibuda mudzimba vanototanga vanyamata, nekuti kana ukatsanamata chokwadi driving yako ndenhema. Jehovha akaira abuda mazviri daorit, iwo unozviita wega, imwenda hako hauna kwaunosvika. Pane imwe nyaya yakaitika idzi 1910, maBritons akatirega timwendrojusa unsinkable ship inonzi Titanic. Vakaigadzira vakairumbidza, vakashanda material yakawandisa pakugadzira Titanic. Vazhinji vinokuhwa nezvayo. Inonzi yakanzi yagadzirwa pakapinda about 3 million rivets majoints chete ekujoinidza Titanic, and yairema 45,000 tons, and pakaveni maengineers aidi 300,000. Vakaita zvese nekuda kuzvirumbidza. Hanzi pana 1912 ndobva yasimuka 10 April ichiti yakusumuka from London to New York. Nawe kuzvirumbidza, vamwe vakatotengesa dzimba dzavo kumwe kwazvikakonona Titanic chete, kungoiona chete, vachiti vakasara vasina pekugara nekuti yakaindiswa mbiri yekuti Titanic unsinkable. Vakatozowedzera vachiti even God can't sink this Titanic. Vakazvirumbidza vati namai chaiyo iyi hainzi. Vakaita zvinhu zvavo vari vega, vakaburitsa Mwari vakazvirumbidza. Hanzi yakati yasumuka 1912 iyoyo musi wa14 yanoitwa yakuzvapera. Yakati yatifambe yapinda munyanza. Jehovha haana kuudzwa kuti takuenda, nekuti vanhu ava vari kundeve mari. Sezvatinongoona mukurarama, vanhu vemari sometimes it's very rare kuti uone pane nguva
mvura inonzi yanga ine 6 maships anga ari mberi kwayo anga ari pafooni ndobva vapaoni vakati there is an iceberg iri mberi vaya vari kuonakirwa vari kuonakirwa vari kufara hapana kana kuva zvataurwa nevaoni zvikureve ndobva yapa 6 warning there is an iceberg inonzi yakati yanosvika paiceberg ndobva yangonokweshera remember yanga yakadzigwa nemaengineers simbi dzaire pamwe dzimwe dzakabva kuno kuafrica kune simbi dzakanaka asi dzakachekwa neiceberg inonzi yakangomwasvika so vanhu vakatanga kufara vamwe vari vaitoteza vanopinda mvura muno vamwe vaisaziva kuti chatiri kufarira kwakuri kufa ndiri kuzama kuburisa nhau yedu mufaro ngauve mufaro unejehovha mukati vanonzi vakasika pakafa about 300,000 people vakanyura nezititanic vakaparara asi pakangorarama vashoma shoma otherwise vanhu vakangorarama ivavo ndo vakangobvawo vakoti jehovha titungamirire so kuita kwataita iko papostori zvakawanda mafaro atakapinda vazhinji vakamapinda vasina jehovha asi nhasi havai kupunyuka kwatakaita mune rimwe gore idhazanimiri kuti tatiri clever kufa haisi saini yekuratidza kuti chivi chanyanza kupinda mauri nyange wakanaka unogona kufa jehovha akabuda mazviri zveupenyu hwako hapana kwaunosvika saka ngatitendei nekuvonga jehovha nguva yose nokuti ndiye muchengeti wedu gore ranga rakarema iri raive risiri nyore takachipira makata especially takunosvika pane ino nguva varipo vasinoona kutamba krismas zvakanaka vamwe vari pamatambudziko anga ari makata but nhasi makata aya kasvika pamagumo avo chasara matero kuti tichitenduka tichipinda mune rimwe gore asi jehovha ngaatipe simba rekusafarisa pamatero nekuti kunyange madhiraivhas anozviziva ngatitendei jehovha nguva dzese ndinopamidzazve chiti ngatitendei jehovha anongozvita ega imbozvibvunza kuti mhuri yekwenyu vangani vari kunamata ndafana nechimbo ichi kuti hanzi makaita zvenyu baba makati ndinamata umwe nomwe akatanga kuti asanhoroo neupenyu hwakanonyatsoona kuti haa zvechokwadiga dai kwanyorwa bhuku nendaitadza kana kuverwa ndini here daiita asi jehovha ngaawongwe nekuti akatikweva tikabvuma kukweva kuti tive timunamati mwari hanamati asi anotodawo kunamatiwa saka akasanamata unotiwe mwari akaitwawo zvekudii mbiri nerumbidzo nekunamatwa zvakafanira iye varipo vanonamatawo vana mwari vavo venyika ino asi ukazovabvunza ivo havana mwari vavo unotohonyadzoona kuti vanhu vakarasa chokwadi asi isusu takati rorombo rakanaka tikabvuma kuti tidhonzerwe kuna ishe jesu kristu ende ivhangeri yake haichinji inombori imwe chete iyoyo inombori bhaibheri haichinji ende generation by generation inenge chikori imwe chete iyo hapana chinoti asi ukaenda kunyika ivhangeri yako inorema nekuti maamendments akawandisa asi jehovha ngaavongwe nekuti yake inongoramba ifamba nechanel imwe chete haichinji kuzimuka pa1 number ndichasimudzira meso wangu kumakomo kubatsirwa kwangu kuchabvepiko mubvunzo haleluya amen vakumbira mapisarema 124 musoro weshoko uripo murwiri waisraeri ngaarumbidzwe dai jehovha aisava nesu israeri ngavadaro dai jehovha asaiva nesu vangu yatakamukirwa navanhu vangadai vakatimedza tiri vapenyu vangu yatakamukirwa nehasha dzavo mvura zhinji ingadai yakatifukidza rwizi rungadai rwakapfuura napamusoro pamweya yedu
Haleluya. Asanga tiri Jehovha anotikade tiri pano. Matare akawanda akagarwa mukati meupenyu hwedu ende mazita ari kuberekerwa nanhasi kuti ati gorero haribindi. But nokuda kwaJehovha akatofa akatiratidza kuti rufu runokundwa akafa akamuka. Hatisi kuzorega kupinda ende tatopinda. Haleluya. Hanzi nerimwe gore Jona atumwa kuenda Nineveh akamuka kutiza. Ndobva afika muchikepe chaenda Tashishi ndizvo rai. Hanzi vaangano muchikepe akati haadosana basa zvatoma chikepe chakutoto ngatimukadei mumvura. Ndobva vamukanda asi manje havana kuziva kuti ndimomenya vakukanda mvura waine ivakakuza zvapara ipapo. Asi chandinotenda ndechekuti Jehovha ndiye mvura mhenyu. Pavakatomukanda mvura vava vakamukanda kuna Jehovha wake. Akabva achengeta akatungamiriro akaenda mhiri kwaakanga atuma. Just imagine muvengi wako akurongera tende ozoshandisika kuti akaripinda gore iri. Nhasi tinongoparidza nyaya yaJona. Ende vakamukanda muchikepe vakatozonzwa kuti ari kupenga mhiri uko ari kuparidza asi vatifunza kuti amukanda mvura. Vavengi vako ngavabatikane vatinyakuva kuti aripinda ende akaoma musoro chinamato chamupinda hachamugoni. Haleluya. Chinamato chinofanirwa chikupinde zvokuti pega pega paunofamba so Satani achishadza kuti apa ndakambokundikana ane vake already akatopedza nawo. But the most targeted people tisu vanonamata haasi kuzorora. Ndiro dzakawa kubva kudenga ende dziri pano panyika dzinoita zvakawanda zvinokwanisa kuti titendeuke tibve panzira dzaJehovha titevere nzira dzekuparadza. Vari kwava vakatounganidza pfuma dzavo kuti pagoredza ndichange ndichidai ndiite zvinhu zvinorova. But ivo vakazorova pfuma yacho nesati yapera kuungana. Jehovha vakabuda muupenyu hwedu tinorasika hatina kwatinoenda. Rangarirai zvikuru sei munyika yatiri tiri vauyi. Nyange ukada kuzvinepera uchizvikirira nechitupa chemuno isi tinongoziva kuti wai haifi yakachema sembudzi chero dzichigara mudanga 1. Ungachiti hako ukadii but at the end tinosangana uku izvozvo muna zvinepera mapostori ukaita sei musakangane kwamakabva. Nekuti vamwe vanotukudza kuti dadai hazvina kushata ita but pakupedzisira tichange tinokudzaaiwa uri wekoko. Takasangana nedzimwe hondo dzandakasangana nadzo munguva yakatika yematesi chokwadi pakudzoka ndakanyotobhiliva kuti kana kuchinzi kuna Mwari kudenga yechokwadi ende ndakangosvika kumba ndina madhamu chokwadi Mwari hadhakwi kwezi takanga tafa pahondo iyoyo ini namai nemwana ende ndinokuramba ndichirumbidza mapostori minamato edu ndisine nguva kuti simudzirai minamato paupenyu hwoumwe neumwe ine hangu inondichengeta ndisine nguva. Handina kuchenjera asi ndinotenda kuti Jehovha anochengeta. Kuuya kwatatoita nhasi ipo pano tatovanzwa. Mangwana uchitozoenda iko unogona kutozoti uchisvika kulokesheni wati ipapa pakapesa danger test nemapurisa ipapachinoza kuti pane umwe munhu apa amira kuti mafaro asi hazviiti kuti ufire pachechi pakaita seipapa. Jehovha ari pakati penyu akati kana tineyeya yaungeamuudza pakati penyu akuchengetei. Anotichengeta tiri panzvimbo. Rangarirai ndokupenenzaniso wehove kana ukabirika mvura inofa asi Jehovha anenge achikoripo. Chii chinoita kuti ife yabva panzvimbo yayakanzi ndichakuponesa uri. Haleluya. Ukabva panzvimbo unoparara sangana naJehovha panzvimbo yakati chasangana newe ende unochengeteka. Gore rinotopinda iri tinoti